Muri yeZimbabwe pane mashoko ataugwa naJob Sikhala, pane mashoko anouya achiposta aiwa vamwe vari kuti aiwa mashoko ari kuzvipinganidza nekuti ari kuti mashoko akataugwa navatsvangirai aiwa hapamorina munhu ari kuenda according to wish yavo yavaida kuti opposition igova. Muri yeZimbabwe isati tamuendera mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon utamboshona maupdates andokupa pano paZim News Live nokuti vawiwa Sikhala unya patwitter handle pavo vonyora vachiti before Save died vachireva vaMorgan Tsvangirai challenged us to remain united against the ZANU-PF and shun all forms of dictatorship, self-centeredness and to uphold constitutionalism. But surprisingly, some have forgotten those wise words. I'll never follow dictators. Let them have a taste of their own medicine. Ndo mashoko avari kutora vawiyo patwitter handle vachiti aiwa inanimbofolowe madictators tinofanira kumira against the ZANU-PF tiri the main opposition. Saka izvi vanhu vanouya vachiti aiwa iye ava kutofomawo imwe political party yake vamwe vari kuti aiwa varishandiswa neZANU-PF. Saka vanhu vanenge vachireply papost iyoyo. Vamwe vanouya vachiti noona kuti pajose chinotimba vanouya vachiti opposition yenyu iyi mahumbwe oga oga. Vamwe vanouya vanyora vachiti wiwa tokudai chaizvo vatifambai nemukomana muchaona kuti unity yacho inotiyambudza. Singezo Chabangu anouya vanyora vachiti you now see the truth. I once told you this when you were not on the ground but you thought it was a joke. Mumwe wanouya achinyora achiti zvakaendwa naTsvangirai izvo vamwe vose ava mahumbwe. Sado mashoko anouya neanokomendewa nevanhu chipotudze mafungiro enyu unoti kudii pane mashoko akataugwa navaTsvangirai kuti aiwa vanofanira kuva neunity vounite against ZANU-PF. Muri yeZimbabwe ndo mashoko andiri kuupdatei. Pinda mucomment section medu tudze mafungiro enyu musakana kusubscribe kulaika chotina on the bell icon. Tombosona maupdates andokupa pano paZim News Live.